Ambuya, munoti kudii nezvakasangana nemurwira wenyu? Ani zvakandibadza zvazvokundibadza. Baba asingakwanisi nyangwe kufamba nyangwe kudii. Nokuti baba Ruva vakanga vasipo. Sarewo gwadziwa vaenda kune rimwe basa. Ndikadoshaiwa kuti ungaenda nani. Ndakaidza kutsvaka dzimwe hama dzokuti vaende navo mhanda mahwe zvakashayikwa. Ndikasara ndichigwadziwa vachingo ari woga asingakwanisi nyangwe kufamba nyangwe kudii. Akasvika akaberekeswa chihwe noumwe uyo chihwe ungabatsigwa muzhira. Ndokubva chihwe chocho asunungura pagedhe rechipatara mhanda mahwe. Asunungura kwai ndipo kwai iri rokuti mwana bude kwarakanga rakavhara woshaya kuti mwana obuda nepi. Tikawa kwai wahotogwa neambulesi waenda kwachivi. Kwachivi akagara akagara. Tikawa kwai wakapfuudzigwa masvingo. Tikati wapfuudzigwa zvemasvingo zvaita sei? Kukairiya iri rakanga ravhara rokudoti mwana asabuda. Asvika masvingo kwasvikei onoonekwa pasikani. Wakwe wakaitwa operesheni. Ande ndakagwadziwa ndikati operesheni vana vose aingopona zvakanaka. Uyu ndewaikwa operesheni ozvafamba sei? Ndakasvika pakugwadziwa kuti amenowo kuti zvafamba sei kuti aikwe operesheni. Vamwe vana achingopona zvakanaka, uyu ndiwo woikwa operesheni. Takati azvine hazvo, saka mwari ariko saka ari mupenyu. Ndakasvika pakugwadziwa zviya zvokugwadziwa kusvikira pokupedzisira. Tikawako ndokufonegwa foni kwai wobudisiwa kwainga achiuya kumba. Wakanga asingakwanisi kana kufamba. Kuwacha nhumbi dzomwana ndii ndaiwacha. Ndii ndaita zvese. Nyangwe kubika ndii ndaibika sadza shoma shoma ndichiitira ivo kuti vadye dete dete. Kuti anga asingatendebwi kuti adye sadza rakawanda wanda. Svitukutuku ndaingobika asingambodyi kana chimwe chinhu. Chingoisadza chete zvitetetete akangoti musuva umwe mutatu kwai morega kumpa nokuti operesheni iya kwai akagutisa kwai inohumuka yonyanya kuningirikira kwai kudambuka. Saka ndaingo bika ndichiwacha ndichibika ndichiwacha zvomwana plasizve ndaingohwira urombo kunoti zvichafamba. Laki wakanga nomushonga wake waingogara achingosodza achingogara achingosodza. Pandakahwawoti zvavanani zvavanani. Takati zvavanani kuka akati kati imemusi unongogwadziwa kukayakana yezvino zvavanani. Ndava kuti zvavanani takafara zviya zvokufara. Ngadoti nyangwe kumvura takanga asingatenderi kuti vachere mvura kana chimwe chinhu. Takanga tisingatenderi kuti vaite chimwe chinhu. Tachingogara chete tingoti garai tiite isu nokuti zvinogwadza. Garai tiite garai tiite kusvikira zvanaka. Zvadero tikati atidi kuti muite zvinhu zvinorema kamakadaro. Toda kuti muite zvinhu zvisingaremi kusvikira
operation yenyu yapora. Takaita. Takaita ivovo vakabva vatevedzera vakati amagona. Right. Saka right. Do story time yedu yatatinayo iyi kuti I think mangu madzimai zvanosangana nawo pakusunuka vana. A C-section. Ndizvakabarwa. Nematambudziko anosangana nawo saka tabata zvimwe zvinhu zvokuti tasina mbozvira tazvibata pano. Ndizvozvo.